Haleluya. Ndinokumbira ati semuchinji womutatu tose anatadaro tinotsitsa matundu edu katatu. Zvino ndinotenda basa rakanaka iri basa ramambo riri kusikwa muguta guru rerutamiro. Saka Baba unonditendera ndikukwasei mose nemufaro mukuru. Uyu mufaro ndaupiwa nevatauri vanga vachitaura musakaramende rakanaka. Uyu mufaro ndaupiwa nevatauri vanga vachitaura vanga vaine nyaya igere mudare remweya yekuombeka matundu evanhu vagere pasangano rababa Johani. Sekuti vakanzi vachinge vapinde musangano rababa Johani vanosangana nerubhabhatidzo rwamashoko. Ishoko ndiro richava nhava kana mbuva pakati pemazuva avo avataisa rupfugamo vachirarama. Vanonzi vanochengetwa nemashoko vanenge vakarongedzwa munhava yaAbhurahama. Saka Baba wati nditi makorokoto ndinotenda kuhweni wasvika pakati pemusha ukawaridza kuombeka nyika nemashoko. Saka Baba wati ndasangana navo tichiparidza Tesalonika neJudhiya. Tanga tiine nyaya yekuti kana muchinge maungana panyika pano hamuungane nhando kwete asi Baba une chaunoda mumatundu. Saka wandituma nemazwi mashoma wati ndikorokotedze vateu vanga vachidzora sangano nemashoko vachiisa nhaka yaAbhurahama pakati petsika yaAbhurahama mune vana vaAbhurahama. Baba tine ngoma ya Gabrieli, tine ngoma ya Gabrieli. Baba tine ngoma ya Gabrieli, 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 tine ngoma ya Gabrieli. Ameni. Ndinotenda. Sei ndiri kupembedza vatauri. Ine nyaya ndapiwa nemweya. Kuti ndisangane nemi vatendi. Nditaura kurema kwenzira. Wati ndidudzire ndichiti. Mazuva amuri kuenda. Ayo ari padyo pedu. Ane kurema kwakaraudzika. Saka ndinotenda vatauri. Sekuti vanga vachitsvaga vakasarudzwa vanosarudzwa pane vakaungana. Sekuti munotanga maungano tozosarudzwa vanoenda inenge yambeu yababa inotosangwa basa unesora ndozvaindiregai tinosangana pakukohwa munotokohwa mamusangano munokokwa muri gurumwandira kana muchinge makokwa muri gurumwandira munozosarudzwa pakati pekunge makaungana. Saka wati ndidudzire izvo zvawati ndijeke mamuri wataura uchiti ndaona mazuva ane kurema anzi adudziri pakati pevatendi. Aya mazuva ane kurema kwei zvandaona zvandishamisa. Sekuti ndapinda mumazuva ndikaona achiremera vatendi. Sei kwaremera vatendi? Varemerwa nezvavakatakura, varemerwa nezvavakabata. Wandipinza pakati pemisha mizhinji yevatendi vari kunamata. Saka wati nditi mazuva ari pedyo nekuda kwekuti Baba ane chinangwa chekuti mbiri yake haipukutwe sezvakamboitwa marimwe kuti pakuti ipukutwe nhasi chii ndobati ndidudzire Baba abereko rava kuti ndati mutendi acharemerwa nemusha wake waari kurarama waanogara ndowandanzi ndidudzire kurema kwawo. Sekuti ndapinzwa mumisha yevatendi ndasangana nemhuka imbwa nhema nekatsi nhema asi dzaa dzichitorarama dziri pakati pemisha yevatendi. Pakati ichokwadi hongu mungavakirwe munamati chishanu nesvondo muvakirwa munamati chishanu nesvondo. Asi wati ndidudzire kuti munamati muri kuvakirwa hongu asi wati mazuva yandimadudzire sekuti munamati muri kuvakirwa asi mune zviri mumabheti mayameni. Rufaro mamore.
Amen. Haleluya. Saka wandipinza mudzimba zhinji dzevatendi kwete gungano rimwe asi wanga vachinamata wanga wandipa simba rekuti ndikarire mhuka idzodzo dzibude mukati medzimba idzo asi zhinji dzaa dzichitorambira mukati medzimba idzi kuburikidza nekuti dzanga dzichiti mudzimba umu ndo muna tenzi Rufaro Mamore. Ya Gabrieli, tine ngoma ya Gabrieli, tine ngoma ya Gabrieli, tine ngoma ya Gabrieli, amba tine ngoma ya Gabrieli, baba tine ngoma ya Gabrieli, tine ngoma ya Gabrieli, tine ngoma ya Gabrieli, ngoma ya Gabrieli. ndinotenda Ndinotenda. sekuti wanditi garai ndipasi pababhebhava mazuva aya asikure ino wandidudzira uchiti potse mukaona malaidzirwa urwere pakati pedzimba dzevatenda tangai manamata zvingakudyei handaona zvandishamisa ndaona hana dzevatendi dzaremerwa nekupupura chokwadi asina zuva nambiri yake mwari baba iyi yazviratidza nekuti vanga vasachitukisa pakati pejira ravakashora pakati pemazuva vari kunamata saka baba wati ndiwese murani kunodzire kuti baba kudenga wati hokoyo ndouya asi wati ndaona kurema kwemazuva evanhu vari kuti vakapfeka nguo chena asi vaine zvisakatira vaine zvigeremisha baba wati nditi gogogoi imba yevanhu vatema dzokonokai nguva iripo mugosiya zvamakabata munamate mwari baba wati muri kunyengedza wati muri kunyengedza ndizvo ndatenda vaparidzi sekuti vanga vachivakasangana vamwe havazive mweya mutsvene havana kuziva mweya mutsvene yanga yakazara iyo dzokororo yevashoko unotosundaidzwa nemweya kuiswa dzokororo yacho nekuti ndopainenge chidiwa painenge yakakodzera koine vaisirwa dzokoro madzidzi mabati pakati penhaka yaAbrahama. Rufaro Mamore. Amen. Rufaro Mamore. Haleluya. Handaona zvandishamisa. endai kuti vaprofiti tendai kuti vaprofiti itai kuti vaprofiti vaende pedyo nemweya vaenderwe kuchiteuro aya mazuva angadye navaprofiti vachinzi vari kutakura vamwe vevaprofiti vangamire kumberi kwousoi zvino mukabarwa nechinyarira asi vachitoisa muchiso kwavo imwe muchiso inoda kunzverwa iyi nguva iyi akomana nevasikana yanzi yakuda muchenjeri imwe muchiso ichenjererei sekuti mungati mweya muchena apa panzi pauda kunzverwa zvakanaka pauda kuti panzverwe zvakanaka sekuti ndaona usakatira pakati pevari kuramba vakapfeka nguo chena ndikaona rimwe basa rakura risiri ramwari asi richiitirwa musangano saka baba wati ndinotenda manamatire akanaka ndinotenda harariya nejudziya baba wati musha uno chete usarudzwe vanenzi pakati pevakaunga kozvineme vakaunga zvandiri kuparidza muripo tamaparidzwa muripo ko muchati kudii nezvamakabata Rufaro Mamore. Amen. Haleluya. Amen. Saka ndinotenda muchinziko mitatu tose sekudiwa kwazvo nababa uya Gabriele watakatumizwa mazuva tinawo anotiremera mazuva tinawo anotiremera Chuya Gabrieli yedakatumirwa mazuva tinawo anotiremera mazuva tinawo anotiremera Chuya Gabrieli yedakatumirwa mazuva Wataka
Adinawo